Zimbabwe wherever kwavanenge vari chionza pachirongwa. The target ndeyekuti tizivane nevaimbi vedu mufunge zvenyu ngonzwa vachitaura tonzwawo kuti vakazvitanga sei zvekuimba izvi. Yapi machallenges vari kusangana nawo, vari kuchema nepiracy here kana kuti vari kutoti vanhu rambai muchipirata. Sando rakapfuura ndakataura kuti ndakarova mhanzi dze6 artists after ndapedza kutaura namukoma wandakanga ndikutaura nawo vanonzi Justin Ziya Duma Chimedo. Ndakarova mukoma Chief Tatenda Pinjis, Albert Gatsi, Freddy Kapfupi, Charles Zibowa, Mark Ngwazi naPachi era ndikati fembera tinzo kuti ndinenge ndinani sondo rino. Akapinda maWhatsApp akapinda. Kasaka zvachaita manje mukupera kwechirongwa manje ndichaona kuti pane vakagona here. Saka kana pane ari kufunga kuti akagona kuti tsondo rine ndinenge ndina mukoma Charles Zibowa kana wakagerwa mhanzi akachienda kunyatsogereswa futi kuti ndinenge ndiri kuzopa album iyoyi ndomubayiro wacho album iyoyi. Saka tereresai zvakare mukupera kwechirongwa ndinenge ndine vamwe vaimbi futi vanicharova mozondiudza kuti ndinenge ndine upi muimbi futi ipapo pavaimbi ivavo. Album yake ndo inenge iri mubayiro wacho, that is for next week. Asi zvinoitika mukupera kwechirongwa. Saka unoda kuramba uripo. Right, magetsi aita, mishina yaita, number 1 testing kuseri tikanyasonzwanana. Mukoma Charles Zibowa vari pakanaka. Tatenga mabhanduru, kana ari mabhanduru tatenga mabhanduru. Kuti timusamborasikirwa nawo mfunge zvenyu. Saka mukoma Charles Zibowa is ready and waiting. Inino mafaro kuno DC Studios South of England. I'm ready, ndasota imimi wochiwa iwo ready naika. Musamboenda kure, gara padhuze zako pauri kuteerera uri ipapa nekuti ukaenda chete ukashaika waluza. Right, rega ndione kuti ndipinze mukoma Charles Zibowa. Yasvika nguva yacho yamanga makamirira kuti tinzwe muimbi wedu anorova mhanzi dzegospel. Nhoroondo yavo yese vachafamba nayo ipapa. Geraone zvako zvinongoitika pahuchi pasina nyuchi chete. Mukoma Charles, we are ready. We are all ready. Mbinzwa kuti munenge muri kupinda neipi zvenyu. Sungavani sungadazeni. Zimbabwe pachirongwa huchi pasina nyuchi mafaro chete promotions kutevenyora zvangu ndiri paDizola DZ Studios. Nhasi ndine muimbi anorova dzimbo dzechitendero, gospel music artist vari kubuda nepaZimbabwe vanonzi mukoma Charles Zibowa. Mukoma Chale, mungade kumbotiudza here kuti anombonzi Charles ndiani uyu, kuti makaberekerwa kupi, chikoro makadzidza kupi, uyezve muri papi pacho muHarare? Charles Zibowa murume akaberekwa kwaNyashanu kuBhoera, akakurira kwaNyashanu kuBhoera, akapinda chikoro paBika primary, akanopedza chikoro paFiris secondary. The Anointed Ambassadors ndo zita rechikwata chamunofamba nacho. Mungade kuti tsanangurirawo here kuti zita iri rakabva papi, makanga mazvipuwa kuhope here kana kuti makanga mangoti ano ndo zita randingade kufamba naro zvichienderana nekuti munorova mhanzi dzechitendero? Chikwata chandinoimba nacho chinonzi The Anointed Ambassadors. Chikwata chine vanhu vanosvika ivo 8. Ndinotenda Mwari nekuda kwevanhu ava, nekuti tine mukomana anoridza keyboard, tine umwe mukomana anoridza lead, tine drama, tine umwe anoridza rhythm, nemadzimai ari kuma backing vocals nekutamba. Chikwata chinonzi The Anointed Ambassadors chakatangwa apo pandakatanga zvekuimba. Ndobva ndachitsvaka kuti ndinokwanisa kuti ndiimbe nevanhu vakaita sei, ndobva ndavawana. Ndinotenda Mwari nekuda kwevanhu ivava, vanondigonera. Rega timbopinda paalbhamu imwe cheteyo yakanzi Jesu Makanaka. Pandinoda kutora title track, kambo track number 1 kanonzi Jesu Makanaka. Timbonzwa kuti munakiro wakanyatsoita zeiko.
tinzo kuti mukoma Charles wangu ari kuburitsa kuti Jesu wakanaka papi jaipo kambo Jesu makanaka tapirirwa inako kubva pasi album Jesu makanaka ya mukoma Charles Zibowa and the Anointed Ambassadors. Album rinonzi Jesu makanaka ndakafunga kuti regai ndiwane zvimwe zvinhu zvandinoita kuti ndiimbire Mwari kuti nyika izive nesong inonzi Jesu makanaka. Ndaitenda Mwari apo ndakati vanhu vese vanomirira Jehovha kana nguva dzaMwari dzikange dzakwana kwete dzekufunga kwedu ivo Mwari vanoita zvinhu zvinoshamisa zvisina kumboitwa panyika pano. Ndipo pandaiti vakataura Jesu kuvadzidzi kuti vaende kunomirira kuGalilee. Vese vanomirira Jehovha, vese vakanomirira Jehovha vakapuwa simba. Ndinoda kutenda Mwari wakanipa mukana iwoyu akanditenderazve neimwe nzira, inzira yokuparidza nayo yekuudza vanhu kuti zvinhu zvichinge zvakaoma nyangwe munyika masituations akaoma uchiona zvinhu zvaoma kusina kuti unenge uine tariro kuti une kwaunozoenda. Asi kana wakamirira Jehovha chinodikwa kutenda nekugona kunamata mumweya nemuzvokwadi usinganyengeri. Kana wakamirira ivo Jehovha Mwari chaivo havanyadzisi nokuti ndivo Mwari vanogara pashoko ravo. Ndiri kungoona kubata kwaMwari. Yokuvapo kwa Mwari uvateverere vavachatsika menderekedzo dzarwo rwizi Jorodhani ruchatsemukira vana vayambukire vainde kunyika yavo. Mr. Walter kutambudzwa nerima vakati zvapera vaya vakasungwa Mr. Walter Gomo Makadiko Zenyu, thank you very much for choosing Zim Online, the radio station Makadiko. Kuno zangu Desert Studios kuchilinga mkono kunira mukoma Charles Zibowa anofamba nechikwata chinonzi Anointed Ambassador. Makadiko nemhuri ipapo, thank you very much mukoma Nerich Tiza nekuita introduce mukoma Walter Gomo. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Zaruba iwe usarara upe rino zarurirwa vaya vakachena moyo rino zarurirwa vaya vakatendeka zvino kana suora zaruba iwe usarara upe unorarire mutendi kana suora zaruba
muchafadzwawo neni. Ndinoshanda nesimba kushandira vana vangu, kana vadya vaguta muchafadzwawo neni. Ndinoshanda nesimba kushandira vana vangu, kana vadya vaguta muchafadzwawo neni. Wotoshandisa mukana kana suo razarurwa iwe uchitenda manya. Kana suo razarurwa iwe uchitenda manya. Kana suo razarurwa rinozarurirwa iwe. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Zvino kana suo razarurwa iwe usarara upe. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Zvino kana suo razarurwa iwe usarara upe. Vakachenjera voonekwa nokufara pasviso, vakapusa vachaonekwa vachirara hope. Kana vapiwa mukana ivo vanoramba varere. Kana suo razarurwa iwewe mutendi manya. Rinozarurirwa vaya vakachena moyo. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Iwe kana suo razarurwa iwe uchitenda manya. Unorarire mutendi kana suo razarurwa. Unotoshanda nezviripo iwe kana suo razarurwa. Wotoshanda nezviripo iwe kana suo razarurwa. Kana suo razarurwa rinozarurirwa iwe. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Rinozarurirwa vaya vakachena moyo. Usarara hope mutendi, riri suo razarurwa. Kana suo razarurwa rinozarurirwa iwe. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Zvino kana suo razarurwa iwe usarara upe. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Zvino kana suo razarurwa iwe usarara upe. Rinozarurirwa vaya vakachena moyo. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Kana suo razarurwa rinozarurirwa iwe. Unorarire mutendi kana suo razarurwa. Iri kungoshanda nesimba baba kushandira mhuri yangu, kana yadya yaguta muchandiropafadza. Ndinoshanda nesimba kushandira vana ava, kana vadya vaguta muchafadzwawo neni. Ikapiwa mukana ndirari hope. Ndotoshanda nezviripo kana suo razarurwa. Kana suo razarurwa razarurirwa ini. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Zvino kana suo razarurwa iwe usarara upe. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Rinozarurirwa vaya vakatendeka. Zvino kana suo razarurwa iwe usarara upe. makanzwa kamba kanonzi Jesu makanaka. Manguinzwa nyaya yachona imi mikanimi ishe wakanaka kani wanotichengetedza. Ziso ravo rinotitarisisa nguva dzese dzese, kana pasi pemvura rinenge richikuona kwese kwese. Vanoburitsa zuva kune vasingatendi nevanotenda. Vanoita kuti vanofema munhu wese munhu afeme mweya pachena. Uyezve vanonaisa mvura muminda yevarombo nevapfumi vasarudze. Ishe vakanaka kana wedu we. Ndinodaira kuti maitiro zvakanaka nekamba kana Jesu makanaka. Regai tifambire pamberi nehurukuro.